Mangwalani ruzhinji rweZimbabwe, mangwalani mose matimana ose enyika, regai ndimbokanda mashoko aya kumapurisa eZimbabwe kuda havazive basa ravo. Police are there to maintain rules and laws of the country. You are there to maintain rules and laws of the country, not of a certain individual, not of a certain party, but you are there to maintain rules and laws of the country. Mapurisa, mirai muchita basa renyu kumunhu wese, hakuna kuve nedivi ramukarerekera. Chengetedza mutemo wenyika, kwete kungoti munhu angodai mosunga, kwete. Ma-MP, ma-member of parliament, takakuvhoterai kuti kana maenda muparliament mumiririre zvido zvevanhu. Takakutumai muparliament kuti munomirira zvido zvevanhu, kwete zvido zvenyu. Kureva kuti imi makafana nemwana atumwa kumagrosa kunotenga chingwa, akasangana nemunhu parodhi haagoni kutora chingwa agopa munhu, kwete. Anoenda nechingwa kuvabereki vamutuma. Vanhu vomatii vakagara pasi vomatii vodya. Saka imi mukatora chingwa chamatuma kuti muri murodhi mupa vamwe vanhu kuti vadye, kana kuti modya moga. Sandizvo izvozvo. Ma-MP miririrai zvido zvevanhu, kwete zvido zvenyu. Musagutsa matumbu enyu imimi. Mirirai nyaya yekugutsa matumbu. Itai basa ramukavhoterwa navanhu kuti muende muparliament. Remember kuti kuenda muparliament kwamukaita hazvirevo kuti makadzidza stereki. Kune vamwe vakadzidza kudarika imi nekure asi havasi muparliament. Saka kana muri imomo musazoona semakadzidza stereki yokuti muri muparliament, kwete. Muri muparliament nokuti ndimi makavhoterwa navanhu panguva iyoyo. Chisevhai the interests of the people, not imini. Bribery is a serious offense. Kune munhu upi neupi zvake kutambira chioko muhomwe, it's a serious offense. Kunani nani zvake. Kupiwa mari iri yechioko muhomwe, angava mupurisa, angava MP, angava ani, kana teacher, kana nurse, as long as iri chioko muhomwe, i-corruption iyoyo. Hazvibvumirwe nemutemo izvozvo. Zvinokusiyisa ofisi izvozvo masikati machena zuva rakacheka nyika. Kupiwa lendi ichinzi ndeye bribery. Zvinokusiyisa ofisi izvozvo zuva rakacheka nyika. Ma-MP itai basa renyu ramukavhoterwa nevanhu. Hatina kuti nokuti mune nzara saka endai munoguta, kwete. Takati endai muparliament munotimirira zvichemo zvedu.
takuda kuona nyika ichifunctiona because tine ma-MP akawandisa siri muZimbabwe. Toda kuona nyika ichifunctiona. Akutenda social media, akutenda zvikuru social media. Rambai makadaro. Regai ndiwedzere zvishoma pana basa ramuri kuita guru iroro. Pane mapictures, panofanira kutorwa mapictures kana mavideos, torai kandai pasocial media, pasi rese rione. Pane marodhi akaipa, pane masewage, torai. Mukaenda kumahospitals, mukaona mahospitals akaipa, mibhedha yakashata isisaiti. 45 years tichikurara mubhedha imwe chete iyoyo yakasiyiwa naSmith. After 45 years taona independence. Torai mapictures imo mumahospitals, kandai pasocial media. Noti vamwe vanhu havasi kuziva kuti imi muri kuti nyika yedu yaipa papi. Social media mune basa guru ramunofanira kuita ende muita basa rakanaka. Chitorai mapictures. Pese pamaona varikuita corruption mazuva ano vari kuti kutonyora nai. Torai kandai pasocial media. Nokuti zvanyanya nyika yaparara necorruption. Corruption inouraya nyika. Corruption haidiwe pasi nekudenga, corruption haidiwe zvachose. Mukaona chese chakaipa, social media, expose it. Social media ine simba rakaipa, kandai pa social media. Taneta ne corruption. Taneta ne vanhu vakuita corruption. Nokuti kana musina kukanda umbo vanhu havagutsikani, asi mukaisa umbo kuti heyo corruption yamuri kuti haiko iyo corruption iyi, vanhu vakupiwa mastand avo kumebhuraini avo vanhu vaungana. Zviro ndizviro takaona mapictures emota dzakazara mebhuraini ma-MPs makaita basa social media. You exposed them. Whether yanga iri corruption yavaita, asi makuhwa ari kuti izvo pane zvaiitwa ikoko zvisina basa nekusimudzira nyika. Makaita basa social media. Tinokutendai zvikuru vesocial media. Freedom iri kuuya, hatimiri freedom ichauya. Freedom is coming tomorrow. The freedom is coming tomorrow. Zichanaka chete, rambai makashinga. Takusvika. Pachinongonzi chanaka chete takutodzoka kumusha, hatimiri takutodzoka kumusha. Taneta nogara mudondo muno. Akawanda vari kudzoka kumusha asi zvinhu zvakadai so hakudzokeki kumusha kwacho. Muzvipatara hamina mishonga, hamina mapiritsi. Corruption yanyanyisa. Mapurisa anongosunga munhu chero nguva. Mbare yakapiswa, yakavakwa, yakudhuriswa. Zvinhu zvese zviri upside down. Ndine mubvunzo wokuti kubva tatora nyika 1980 pane marodhi aSmith avakanaka zvikuru ari mutserendeti tara yacho zvese. Ndokubva marodhi aya atanga kuparara. Akazogadzikwa zvakadii
makazovagadzira pane here city yakavakwawo kubva 1980 kusvika iko zvino yatingati city yakavakwa yega yasina kuona iripo isina kusiyiwa naSmith kana town zvayo Zimbabwe tinayo town yatakavaka isusu tatora independence yatakavaka city yatakavaka tatora independence tinayo marodhi atakavhurawo tatora independence edu marodhi kwete evarungu aya but edu marodhi atakavhura kuti ndo rodhi atakavhura iyi anotaura kuti mapathika taura marodhi atakavhurawo akanaka tinawo zvitima zvichiri kufamba mapassenger train ndakabvunza mazuva apera hapana kana 1 toda chitima chinofamba kubva Victoria Falls Bulawayo Harare Mutare ende hatichati maold toda manew zvitima zvitsvawo zvine mhando yepamusoro zvinomhanya mabullet trains kwete zvimakochokochokocho kwete kondo Zimbabwe yacho ka andakwana independence 1980 so 8 April 1980 ndopatakana independence nai tapemberera chi kuti tava nenyika yedu naika saka tiri kuitei nenyika yedu angove masuweji kumbare pakazara kwese kwese mukazara masuweji Harare yacho angove masuweji malokesheni mazhinji kuHarare masuweji hezvo mbare ndokumatapi ameno kumaflats kumbare ko tsikidzi imi chinokonzera tsikidzi chii hurumende yeZimbabwe iripo here pakumana batsirai vanhu ava netsikidzi iyo nyika ingati tsikidzi shuwa hatiri kudaro so hazviiti zvikuitika izvi hazvitoiti zvikuitika izvi Zimbabwe ine mari asi vanhu vari kutambura kusvika pekuti vanhu vanorumwa netsikidzi zvokutoshaya hope vamwe vanhu vakutoti zviri nani kuti varara kubhawa njimadoro pane kuti unorara kumba bhozi kumba kwakazara tsikidzi